Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Please make sure to just check my episodes mamwe aya andichange ndichizoposta andinenge ndichitumidzirwa navanzvadzi vedu vaya vaiti ivo vanobata-bata. Izvi zvinotibatsirawo mukurarama kuti kana kukanitsanawo nemunhu unoziva kuti kunyarara chingoriwo chinhu chakanaka, uye zvekare nezvimwe zvavachange vachizotiudza senyaya iya yavakataura yekuti munhu wavakatanga kuroya ndimai Rudo, nekuda kwekuti hanzi vaizviona sekunge vanogona stereki kutaura plus vaitemba kuti hama yavo yainge iri n'anga. So it's a very big lesson. Hanzi vakanyaya gogo vangu apa gogo vangu vainge vaine nyoka a monitoring spirit. Nyoka iyoyo ndo yaifamba ichiita sespy yobva yadzokera yobva yachizonoudza gogo vavo zvose zvamunenge muchitaura pamusoro pavo gogo vacho ivavo. Strange things indeed they do happen in this world. So check out that episode and share the video as well. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauya pano kuti ndinge ndichikuudzaiwo kuti chii chakaitika kuzonosvika ndichizojoina Satanism. Pari zvino the devil does not even care kuti ndati kudii, kunyange ndikaumana ndichifumura zvinhu zvose zvekukingdom kwedu. The devil does not care at all because he purchased my soul at a full price. But chimwe nechimwe chine mavambo. Uku ndo kutanga kwazvo kujoina kwandakaita Satanism. Mukoma, ndainge ndagara ndiri mwana ainge aine musikanzwa. Vabereki vangu vainamata zvekuburutsa denga, vaitsanya pamba paitobohwa kugara. Ndokusaka ndakazogumisidzira ndava kuita musikanzwa. Each and every week amai vangu vaiti taitofanira kuti tinge tichitsanya once kana kuti twice a week. Ini zvekutsanya zvacho ndainge ndisingazvifarire. When I was 24 ndipo pandakabva ndachizosangana naSatani. Satani uyo akauya kwandiri kuburikidza nemukomana wandakazotanga kudanana naye, and I did not even believe kuti zvechokwadi ndainge ndava kudanana nemwana waminister. He told me everything. Akandiudza kuti iye baba vake vaizviona sekunge he was a mistake in his life. Baba vake vainge vari minister weZANU-PF, vari member of parliament. Saka vakabva vachizomitisa amai vake avowo vainge vari house girl ikoko kunana Borotel. Saka hanzi vainge vachiri ne15 years. Saka mushure mekunge vamitisa amai vacho nekuda kwekuti vainge vari underage, vainge vasingadi kuti nyaya iyoyo inge ichizozivikanwa kana nani zvake. Saka amai vacho vakabva vachizoburitswa muZimbabwe ndokubva vachizoenda kumhiri kwemakongwa uku kwavakatanga kuenda kuchikoro. Saka ndokwaakazokurira ikoko. Baba vacho hanzi vainge vasingatombomudi zvachose. Vaiti kana vakavashanyira ikoko kuUK, aiti kana akati baba kwavari vobva vatsamwa, vobva vati ndiri sekuru vako. Zita rake ndichamuti J, not his real name. Saka akachizouya kwandiri akandiudza kuti iye ainge ari musatanist, uye zvekare chainge chakamudzosa muZimbabwe, he was on a mission. Achindiudza iye J akati at the age of 16 ndipo apo paakatanga kuenda kune imwe church ndobva achizotanga kuwirirana nevamwe fata vainge vari aJesuit priest, avo vakazomupa mabhuku mamwe ainge achifanira kuti ange achizoverenga anoita nezve witchcraft but yeko kumhiri kwemakongwa, magic, uye zvekare akachizopiwa Satanic Bible rakanyorwa neuyo anonzi Anton LaVey wekuAmerica. Mushure mekunge apiwa bhaibheri anoti akatanga kufarira zvose izvo zvainge zvakanyorwa mubhaibheri macho imomo, akabva achizoti ainge achida kujoina. Ndipo paakabva achizojoiniswa vachiriko kuUK akazoenda
kuamerica achita sekunge ainge achida kunoona macousins ake ainge ava kuamerica, izvo ainge achitofambira nyaya idzodzo dzekuti ange achizoinitiatwa. That was when apo paanoti akazoendeswa kumakuva. Mushure mekunge aendeswa kumakuva akanoradzikwa pamusoro peguva. This time ainge adzokera kuUK kunonzi kuLeeds, ndiko uko kwaakanoiswa tattoo redragon kumusana kwake. Tattoo iroro zuva rekutanga paakandiratidza rakatotanga kutofamba kumusana kwake richibva muchiuno ndokubva rachizozorora rava pakati nechepakati pemusana wake. Then aiva nemaringi ake matatu, akazondipa 1. Ndakazosangana naye mushure mekunge adzoka kunoku kuZimbabwe. Ainge akafambira nhau yekuti aifanira kuti ainge achizoharvesta mweya yevanhu. I met him outside of Hollies. Musi wacho iwoyo mukomanashi ndainge ndisingatodi kuti ndinge ndichienda ko, but nekuda kwekuti ndainge ndisina mari ndakabva ndachizongozviudza kuti let me go there, because ndainge ndava nemwana wangu uyo akazova my first sacrifice. Mwana wangu musikana ndiye wandakazosacrifice nekuda kwekuti painge paine mari yainge ichidiwa, because ainge achingogara achingorwara ndokubva ndazozvimanikidza kuenda. Ndakati ndaendako apa ndainge ndiri kumaperiods, zvinhu zvataigara tichiita dzimwe nguva wozongokechwa wakadaro uri kumaperiods nemunhu anenge akapera nekudhakwa, haazombozvione kuti unenge uri kuma-MP. Saka ndaitova ndiine mafriends angu tiri paHollies paya, tainge titori busy tichinwa zvedu doro uye zvekare tichizvimaketa tichitsvaka maclients. Basa rangu rainge riri rekutengesa muviri wangu sezvandakuudzai. Zvino ndakazoti ndakagara ndiine umwe mufesi wandainge ndichitaura naye, aitobhohwa, aitotaura nyaya dzimwe dzinobhohwa. Apa tainge tisati tawirirana kuti achandipa mari, because ainge achida kuti tinge tichizoenda kumba kwake for an all night. Saka ndakazoti ndasimuka mushure mekunge uyu J andichonya ziso. Saka client yangu kuda akazviona here kana kuti hameno, munongomaziya makorokoza, iye ainge achangobva kukadoma, aiva nezvimari, saka aizviona sekunge iye ainge akatokosha stereki panguva yacho iyoyo. Akabva achizonditevera apa ndainge ndabuda panze ndichishaya zvino kuti ndomutiza sei. Yainge iri regular client yangu. Akabva auya pandiri akabva anditi, naiwe unopenga here, wadya mari yangu, ndakutengera doro, right now wava kuda kunditiza. Apa ainge akandibata ruoko rwangu, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndisinganzwi zvakanaka. Akanditi hausi kunzwa zvakanaka, saka munhu kana achirwara anowirei kubhawa. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiri kumazuva angu. Akati unonyepa. Ndokubva achizondidhonza akanditi tione. Akaisa ruoko rwake mupenti yangu ndokubva achizoona kuti ruoko rwake rwainge rwakazara neropa, ndokubva achizotanga kundirova. Umwe wake akatombomubvunza kuti ko uri kumuroverei, akabva anditi shuwa angada kudya mari yangu mahara apa ari kumwedzi. Ndokubva aramba achingondirova, aida kundimanikidza kuti ndige ndichipinda mumotikari make. Akati manje ndoda kudhiraivha motikari. Ndobva ndachizokuti unge uchiburuka mumotikari kana motikari yava kumhanya. Then ndipo apo pandakabva ndachizoona J akabuda panze, but mafambiro acho aakaita mukoma. Akangokaruka amira kumberi kwedu, kana iye murume wandainge ndiinaye akatovhunduka kuti kochii chainge chava kuitika. Before he could even respond, ndipo apo paakabva achizotanga kurova murume uyo wandainge ndiinaye. Akamurova mukoma, akangomurova mbama 1 ndokubva atofenta. Vanhu vakati vava kutanga kuungana, ndopaakabva achizobata ruoko rwangu akanditi uya kuno. Ndikatanga kumutevera tikabva tachizoenda kumotikari yake. So takazoti tapinda mumotikari make, ndopandakaona kuti ainge atori munhu ainge aine zvimari zvake. We then drove tikabva tachizoenda
kuguest house kuma-avenues mushure mekunge andibvunza kuti ndainge ndichichaja mari per round. Ndikamuudza takazoti tavako kuma-avenues akabva achizonditi ndinge ndichiuya kubathroom. Mukoma akandiratidza came as if he was like a husband to me. He was busy massaging me, achindigeza achindipukuta because ndainge ndatozvimba nekurohwa kwandainge ndaitwa nemurume uya. Akabva achizoti kwandiri, unoda revenge here? Mukoma paakangondibvunza kuti ndainge ndichida revenge here, ndipo apo pandakabva ndachizoti akanditi ndiri Mwari, I can help you to revenge. Ndikaseka ndikati zvimwe kuda ainge akanyanyisa kudhakwa, kosei ainge ava kuti iye ainge ari Mwari. Saka akabva achizopfugama ndokubva achizotanga kundikisa akanditora. So ndakabva ndati murume uyu iye ane moyo wakanaka. There is no need yekuti ndinge ndichimutambisira nguva yake. Ndikamukumbira ruregerero uye zvekare ndikamutenda, ndikamuudza kuti ndainge ndiri kumazuva angu. Akanditi uri kumazuva ako? Ndikati yes, I'm really sorry. Ndine kamari ako kandiinako, ndangokechwa nevarume vaviri. Ndinokwanisa kukupa hako kamari ako kandiinako, then wobva wazondisiya zvangu ndichienda. So mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndiine kamari, akabva ati kwandiri ainge asingadi mari yandainge ndiinayo, but akatoratidza kufara. Zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa kuti ko munhu uyu sei ainge ava kuratidza kufara. Akabva achizondiudza kuti kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichizoenda. Akanditora ndokubva tachizoenda kuBorodale. Takati tasvikako kuBorodale kuya ndipo paakabva achizondiratidza tattoo. Tikabva tachizorara tose, asi tisati tatanga kurara tose akatanga adya sikarudzi yangu. Kunyangwe ndainge ndiri kuma-MP kudaro, ndaisatoziva kuti I was being initiated into Satanism. Saka zuva iro paakazosarudza kuti aifanira kuti anga achindiudza zvose, ndakaendako kumba kwacho. Ainge ari Muscat, akaenda neni kune imwe room. Takati tapindamo murumu imomo ndo pandakaona kuti painge paine chiskeleton chainge chakaradzikwa pambedha. Chakandinetsa ndechekuti chiskeleton ichocho chainge chiine sikarudzi yemunhurume, but iri sikarudzi yemunhurume ari mabhonzo ega. Akabva achizoti kwandiri kana ndichida upfumi uye zvekare nekurarama nekusingaperi, nekuita mari, nekuzoita zvose zvandinenge ndichinzwa kuda, ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nacho chiskeleton chiya. Ndakakwira pamusoro pembedha, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kurara nacho chiskeleton chacho ichocho. Marwadziro azvainge zvichiita because rainge ritori bhonzo zvaro ndichibayiwa. Akandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichirwadziwa kuitira kuti ndinge ndichizokwanisa kuita mari. After that ndipo apo pachakabva chachizonyangarika chiskeleton ichocho. Ndakazobatwa nehope pandakamuka mangwana acho makuseni. Ainge akandiradzika pamusoro pealtar, but yainge iri mudining. Ndokubva ndaona kuti mumba mainge muine mamwe masatanist ainge arimo, vakadzi nevarume vairatidza kuti vainge vari vanhu vane mari dzavo, uye zvekare vainge vakapfeka mazigemenzi eblack, vamwe vakapfeka mazigemenzi ered. Ndakabva ndachizonzi great job, ndainge ndagona kubata basa, uye zvekare vainge vandi-initiator, ndainge ndatovawo musatanist. Pakabva pachizounzwa glazi iro randakafungidzira kuti rainge riine wine, asi rainge riri doro. Ndokubva ndachizopiwa kuti ndinge ndichizonwa. Kubva ipapo ndo pandakabva ndachizonzi ndainge ndiine mamisheni avo andaifanira kuti ndinge ndichizoita, but ndichibatsirwa nevamwe vainge vagara vari masatanist. Saka there is a system, kunyange ndikakuudzai you won't even believe it if I told you, but ane nzeve ngaanzwe. Usually we travel by bus
public bus always chipi, makombi, motikari dzemushikashika, mazupco, even macross border buses kana kuri kunzi tinenge tichinzi kune kwatinenge tichifanira kuti tinge tichienda kunokonzeresa accident. Saka unotongopindawo mubhazi imomo kana muchimotikari chemushikashika, then you blend in, you sit next to anyone, but kazhinji tinotravela tiri tu, murume nemukadzi kana kuti vakadzi vaviri, but varume kashoma kuti vange vachifamba vari pamwe chete, nekuti vanhu vanokwanisa kuzofungidzira kuti matsotsi kana kuri kunzi pane motikari yatinenge tichida kukonzeresa accident iri private car. Saka kazhinji vanhu vanongotrusta vanhukadzi, so most of the times mukadzi nemurume muchiita sekunge munenge muri murume nemukadzi kana kuti vakadzi muri mega. So usually tinoti kana takwira mubhazi kana kuti motikari yemushikashika, then tinenge tiine motikari iyo yatinenge tiinayo inenge iine mamwe masatanist, like on our first mission ipapo bhazi rakazoita accident. Kumashure kwacho kwainge kuine ka Nissan March kainge kaine vamwe vedu, then kumberi kwaiva ne Toyota Alteza yeblack yainge iine masatanist maviri. Saka tichifamba bhazi iroro rainge rakakombwa kumberi zvekare nekumashure, nesuwo tainge tirimo mubhazi imomo. Saka kune yavanoti negative energy yatainge tichidaidza kuti inge ichisimuka ichibva kugehena, iyo inokonzeresa maaccidents. So ndipo apo tai parakabva rachizoputika, then bhazi rikabva rachizoshaya mabreaks, ndokubva rachizonorova head on bang. Mushure mekunge zvose izvi zvaitika, ipapo nekuda kwekuti kainge kachiri kekutanga, zvinoitika pamweya nepanyama, zvokuti unenge uchiona zvose zvinenge zvichiitika sekunge uri kuona movie. Ndokubva vanhu vachizotanga kushanda, vamwe vangu masatanist. Ini zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichijairira masituation akadaro. Saka vaidanidzira vachiti make sure kuti vane zvivi vafira muzvivi zvavo. Panomwe aiti make sure the sinners die, zvidhakwa, vanobambavha, uye zvekare neavo vanenge vari unrepentant in general. Saka vainge vaine hari dzavainge vainadzo. Inini ndakatadza kana kudzibata hari idzodzo because ndaibvunda nekudedera. Remember kuti zvose izvi zvichiitika ndaizviona, ndichiona sekunge movie, umwe neumwe munhu achifa ndainge ndichimuona at that moment accident payakaitika, even seconds after the accident had happened. Saka vaienda pane munhu uyo anenge achiita sekunge ava kutandadza, obva vatanga kuzevezera, vachizevezera kuti mweya wake unge uchipinda muhari to confuse them, nekuti vange vachikanganwa Mwari in their dying moments, just in case kana munhu akazokumbira Mwari ruregerero. Neropa zvekare, ropa rainge richiswa mumabhodhoro ekoko, uye zvekare nedzimwe hari, but hari dzeropa dzakasiyana siyana. Saka takabva tachizoenda nemabhodhoro nehari idzodzo kune imwe imba kuchitungwiza uko, ndokwa zvakanochengeteswa zvinhu izvozvo, amene kuti zvakazopiwa ani. Takazokonzeresa imwe accident zvekare. Pane bhazi rakaita accident neyekaroi, ndo pandakatangawo kuuraya munhu nekuzonwa ropa remunhu uyo wandinenge ndauraya. Bhazi iri rakati raita head on, saka painge paine umwe musikana uyu ndakatomuburitsa mubhazi ndichifungidzira kuti ainge asingafanire kuti ange achifa. Ndamuburitsa mubhazi kudaro, ndakabva ndachizoudzwa kuti aifanira kuti ange achifa. Akaramba akanditarisa, her eyes were wide open. Ndainzwa hana yake ichita kurova because ndainge ndakamubata nechepahuro apo paainge abayiwa nesimbi, but simbi iyoyo ngainge isina kunyanya kunyura. Ndikabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichidzupura simbi iyoyo, ndobva ndaishandisa kumucheka pahuro. Ndo zvandakaita mukomanashe, ndakaidzura simbi iyoyo
ndokubva ndachizomubaya zvekare pahuro, ndikaibayirira ndikaisiya ndakaibayirira pahuro, ndikabva ndachizonwa ropa rake ndakanzi ndinge ndichirinwa iro richiri kudziya. Ndozvakaitika ipapo. My hands were shaking at that time, but mushure mekunge ndanwa ropa rake ndopandakabva ndachizoita calm down, ndikaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizogara ndichingonwa ropa mushure mekunge munhu afa paya parinenge richiri kudziya, ndo zvinozondipa zvivendi. Dzimwe nguva taikwanisa kungoenda pahiking spot, then taiti tiripo pahiking spot kudaro, dzimwe nguva unenge uchitoita sekunge you are a student generally looking harmless. Waikwanisa kungopiwa zitswanda rinenge rakazara mavheji kana kuti madomasi, uchitoita sekunge munhu ari kubva kunohodha, looking like someone ari kutobva kumusha who is lost, kana kuti mukadzi anenge atiza murume wake, an abusive husband. Then motikari iyoyo yaizoti yamunenge mahaika yamira, wotopindawo mumotikari imomo. Izvi taiwanzokuzviita tiri masatanist tega, taikwanisa kutoenda pahiking spot tiri kana 8, because kuti tinge tichikwanisa kuita ritual iyoyo, driver anofanira kuva ari ega mumotikari, then tobva takwanisa kuita marituals acho. Tairamba kukwira motikari kana tikaona kuti motikari iyoyo inenge iri yemunhu dzimwe nguva anenge achinamata kana kuti vachifamba vari vatatu, because tinofanira kungopindamo mumotikari tiri masatanist. Saka taizoti kana tapindamo mumotikari imomo, then uyo anenge akagara kusiti rekumashure kwadriver aibva achizotanga kuzvikwenya-kwenya dumbu rake. Achizvikwenya-kwenya dumbu rake kudaro, driver anongotanga kunzwa kurumwa-rumwa mudumbu make. Tinenge tava kutomudya matumbo ake. Izvi zvichiitika pamweya, aizoti kana atiburutsa mumotikari make ongoramba achingorwara obva achizofa, nekuti tinenge tamudya matumbo ake. Taiti kana tikaita ritual iyoyo taibva tachizoenda tonoita yavanoti NOG. Eniwo wacho kana chibereko handisisina, nekuti apo pandakaenda ndikanogarira chiya chiskeleton chakandiparadza chibereko changu. Ndine vamwewo vanhu avo vandaka-initiata mune zvinhu izvo zvesatanism. I have trained 3 women. One uyo ainge ari mudzimai wava mufundisi akazouraya murume wake. Umwe uyo ainge ari madam a police officer, neumwe musikana uyo ainge ari mhandara. Musikana iyeye ainge achifanira kuti ange achizoroorwa akazosacrifica. Murume uyo ainge achifanira kuti ange achizomuroora, iniwo ndikasacrifica mwana wangu. Ndiyowo secret yangu yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kunyangwe ndikafumura zvinenge Satani asisina basa neni, nekuda kwekuti akatotenga my soul. He bought my soul, the devil. Strange things indeed they do happen in this world.